Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachenge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Madikani sekuziva kwamuri kuzviita, inini Hatirare ndiri kufambira nyaya yemwana iye akafa pachipatara chekuchitungwiza paGeneral Hospital. Mwana uyu afa, chitunha chake chiri kushaika, hachisi kuwanika. Pari kubuda nyaya yekuti chitunha chakapiswa. Saka hama dzemwana dziri kuti dziri kuda chitunha dzikwanise kuviga mwana wavo. Mwana uyu akafa aine 8 months. Nyaya iyi iri kupisa, iri kutrenda mastreets esocial media. Zvandabva ndaita, ndabva ndatora Mambo Mutize. Toda kubva kunzwa kuna Mambo Mutize kuti chitunha ichi chiri kupi, chakapiswa here chitunha ichi kana kuti chirimo mumochari. Mambo muri sei? Ndiri bhoti nenyaya yedu tudza tichataura, but toda kuti mboti mujekese nyaya iyi seyandataura ichi. Panyaya chitunha ndichibvunza mweya mutsvene waMwari zvikundiratidza kuti ndizvozvo vanhu mutaura kuti chitunha, asi inini mumwe yandiri kuona kuti hachisi chitunha, mwana ndiri kuona ari mupenyu. Nekuti ndichinzwisa mumweya ndiri kunzwisa kuti kune nyaya iripo ine mweya uri kufamba, asi mweya hatingati watanga kufamba pachipatara ichi chete, asi kuti nyaya yatakambotoprofita kumashure uku tichitsanangura tichiti ndiri kuona kubiwa kwevana wezvikoro zvakatomboitika kumashure. Vana vatombozi vari kubiwa, vana vari kubiwa, vanhu vatomhanya kutombowana dzimwe nzvimbo, vana vatombobiwa. Kuchinzi hakuna madzira mwoyo, dzimwe nzvimbo dzatonzi vana vari kubiwa masivitsi achibva avharira motikari achibva vatakurwa chichi. Saka inyaya yagara itongori munyika ikasangana nemweya wesatanism mukati, kuti kana munhu aromba mushonga handiti anotora munhu mwana mudiki mupenyu, so mwana iye anonobikirwa mushonga vanenge vachienda kunomubikira. Musandotaura mwana iye abikirwa mushonga vachimuchengeta, anodzoka mumiri kudzoka takamunoka diki diki. So mwana iye ndiye anozotanga manje kuzotrenda kwaisa mari, anotobuda ndebva mwana mudiki. Saka vanotomugadzira ichimidzi mwana mupenyu, Emmanuel mupenyu. Hazvina kutangirana naye mari nechiro vanogara vachingobbiwa. Mwana anenge atobiwa kuda kunoshandiswa zvitasa zvese zvemushonga zvine satanism pai mukati. Nokuti zvimwe zvidhoma, asi zvidhoma zvese zvechini chinongonzi chini chichidhoma, zvimwe zvidhoma itori mushonga, nekuti inenge itori munhu, kana kuti inenge itori katsi, kana inenge itori bere, inenge itori bere chairo chitozoshanduka kuita chimwe chinhu. Saka kana atori munhu vanoratidza takarongeka, tine chidhoma chedu chakaita sei chakakwana. Kana chava chidhoma chichibvunza mubvunzo chituma chinenge chichienda, dzimwe dzenguva chinoenda mumabhengi chichitora mari, dzimwe dzenguva chinoenda nzvimbo idzo dzinenge dzichienda chiita zvazvinoita sei chichita chichituma chitokondwa even business inotokura. Alright, Mambo tine mubvunzo pakuti Emmanuel uyuyu akatotanga here kubikirwa mushonga uyu kana kuti Libroshida, Senage, Nifena, Brobagrain, Stein, Montrash, Lobrin. Nyaya yomuvana nyaya inovadza. Mwana uyu haasati akiitwa zvaakiitwa. Asi nyaya ingaziitike ndeyekutoti kana nyaya yazotopisa vamwe vapesa toti no, nepaane nyaya apa dzatichingomupedzisa. Saka which means Jackson akabayiwa mwana, asi Nectar, asi Jackson yekuti mwana afe, iJackson yekuti mwana apere simba arege kuziva zvaari kuita sei. Munhu anobayiwa Jackson unoita confusion. Kana kusaziva zvaanenge achiita manje zvikwanisa nechimushandisa. Anoenda 3-4 days kana mwedzi kana wiki asingazivi zvaanenge achiita sei. Saka imunobva mwana akabayiwa Jackson unzi afe, kuti mwana akabayiwa Jackson chinzi akurapwa, kuti mwana akabayiwa Jackson achinzi mwana mwana akatoti afende, akatosvinura asanzwe nzara, asacheme, angoone chete, asaone chimwe chanoita sei chaanoita. Kana even iwo madhokita asanga tone mumwe mushonga anga kubata nawo somuruoko, hauchatozivi watostika. Saka zvinhu zvokungoti zvinhu zvagara zvirimo munyika. Saka asi zvinhu zvitsvai pane mbotane lingi reimwe mhepo inenge tiri kunze kwenyika namwe varungu kana kuti vatema chaivo vanenge vane mari vanenge vari kunze kwenyika. Zvangofanana namwe vanorara nevanhurume kana kuti vanoita sei chichichichi ndio mweya wacho iwowo. Kuti varume kega munorarana, vakadzi kega munorarana, zvinofanira kungochana. Satanism ndo zvangofanana nenhau ipi iripo iyo yenkosatanism. Alright, topinda panext. Mambo Mutize doti mutange mambozivisa vanhu urongwa huripo kana kuti zviri kutora nzvimbo semunyika muno meZimbabwe. Aiwa, nyaya iripo hombe ndeyekuti kune mweya wemuaccident andiri kunzwisisa mweya mutsvene akuratidza kuti kuri kudiwa ropa randaona radeuka, but zveropa iri zvine chivanhu chenyika straight, zvisinei nekuti
imhepo yesatanism bedzi, asi kuti munyika muno mune chivanhu chemo chanhanisani chinofanira chimbogadziriswe mumigwagwa chaimo chaimo, mumbotokumbirirwa kuti ropa rimbomira kudeuka, nekuti kune nhau dzevadzimu kana kune nhau dzevanhu vakafa kudhara dzinonzi dzienzaniswe. Nekuti ndakatarisa ndiri kuona kuti kunyange musha menyu Hatirare maibikwa doro kudhara nasekuru wako, handiti? Vamwe vanhu musha mavo vaisabika doro vanga vari marudzi kana machava kana mamwe machechizi vanenge vasingabike doro, asi vanenge vachiita mutambo wavo pagore kuti kana musi wa 1 July vanoita mutambo wekubika maraisi vachiuraya mombe vachifara zvoita machava zviye zviye, handiti? Kana vari marudzi vane maitiro avanoitawo, kana vari tisisisu maZimbabweans vana vevhu, aiwa tine mutambo wedu sokuti kare vadzimu vaibika doro pagore rega rega vachisumira kuvadzimu uchiminzwa vairangarira vakafa, handiti? Ende vaivakirira makuva avo, vaibika doro vogadzira voenda voita zvemakuva voridza ngoma votsvaira kumakuva kare, kana kuti mahirosi mazvafanira mamisha anotonziwa nechinzi ihirosi inzvimbo yakaigerwa vanhu vedu kudhara dzaitsvairwa nzvimbo dzipi idzodzo. Saka ndakatarisa pane zvinhu ndiri kuona kuti ndichaisa mumwe ndikuona kuti mamisha mazhinji havachabike doro, kwasara vana chete vakuru vakafa, havana kuzokumbirira kuvadzimu vavo kuti hakunamata zvodoro hatichazvigone, vangotanga kuenda kumachechi konamata, asi vakunamata hapana chiita sei chiri kubuda munamata kwacho, nenyaya yekuti dzimwe dzenguva vadzimu vavo vakatsamwa. Chechipiri, ukatarisa mahirosi akudhara kana makuva akudhara asakara asina vanhu vachiamaintaina kana kuti vanhu vachazvigadzirisa vachiona nezvazvo, vanhu vangozviona sezvinhu zvisina basa. Matongo chaichai edzimba dzavanhu akudhara vakafanana nedzimba dzemakicheni dziedzedzi, makicheni araunda aiva naamai chichiva naambuya, dzimwe dzimba dzakatosakara dzisichagadzirwe, dzimwe dzinenge dzine zvinhu zvakakosha zvakangosakarira mudzimba dzipi idzodzo. Saka chivanhu chinofanira kunge chichigadziriswa. Munhu kana iri kicheni yaamai inofanira kuvakwa yogadzirwa, kana pane mwana musikana akabva kumurume achigara hake mumba mupi imomo, kana pana vakomana chaicho vanopota vachiendawo kumba kwongoonawo kumusha kwaigara mai vanokonawo pavanosvika pavanoenda kunogadzira makuva vanosvika mukicheni mamai vachiita sei vachiitawo zvavanenge vachiita, kana padongo pedzimba dzavaberekiwo vachingogadzirisa gadzirisa. Manje vana kusiya dzimba dzichingovira dzichiita sei, so zvaakukonzeresa kusimudza mhepo. Saka munhu tichaita tine zvinhu zvangu zviri right munyika unogona kumushaya. Vamwe vanhu vanotiti akunamata, vamwe vanhu vanotiti hatichadi kuita zvechivanhu, but ndichitarisa mumweya ndiri kuona kuti even panyama chaipo ndichitarisa ndiri kuona kuti kana ari munhu wakajohwa neMasowe, handiti, makatarisa anojohwa anorana nendimi, handiti, mumwe anogwina obva atanga kutorapa, kana pakurapa pake dzimwe dzenguva anoshandisa hoko, anoshandisa bakatwa, handitika. Toenda kuchivanhu futi, munhu wechivanhu anojohwa, anongokosora futi, anongoitawo futi zvikiitwa munhu wekuMasowe, asi kuMasowe ari kuzoshandisa hake zvimwe zvaari kushandisa, vekuchivanhu vari kushandisa zvinhu zvakaita sewo zvaari kushandisa, but chese ukatarisa hapana zvakambosiyana. Muhachako wachivanhu tinoshandisa, kuMasowe tinoita sei futi tinoshandisa. Pakunamata cheko munhu akaenda kuchechi chako maPentecost kana kuti akaenda kumapostori anopiwa mvura. Kuno kuchivanhu kana kuvadzimu, mudzimu unotongobuda otokupa mvura otorapwa futi nemvura. Saka vanhu vakutuka mudzimu havachakoshese chivanhu chavo, vakuti hakunamata, but mukunamata kwacho mamwe vakuru vari kuvatungamirira vacho vari kuuya kuno kuti vabatsire mausiku, hatisi kurara. Everyday hatisi kurara baba, hatisi kurara. Mafundisi vakuru vanoremekedzwa, vanouya kuno mambo anenge kwakachena, kana mambo ndoda kuti mundibatsire kwakati kumba kwangu, vanoti uyai kuno kundibatsire. Vakuru muZimbabwe vanoremekedzwa vemachechi, vekunyika hatingatauri nezvavo, nekuti vanhu vagara vangobatsira vataura vemachechi, vanhu vari kuuya kubatsira vari kutaura kuti mambo tibatsirei, asi ndine chechi yangu toda tiitombobhurumuyiwawo chechi yangu tiitombokurawo, totoendai pamuti totombomukumbira kuvadzimu wake mufundisi, totombomupa supa totombomwira. Alright, muri Zimbabwe tabva tambokata muromo ndisingasiye shoko remisi mitatu. Aiwa, misi mitatu vanhu ndiri kuvadazve, ndine misi mitatu yandoita musi wa31. Aiwa, tichange tichinyaradza matenda akasiyana siyana ari kukonzerwa nemweya yemunyika, mamwe ari kukonzera mweya yemadzinza. Musi wa31 maunoona anenge ane chinenge chakachaya kubva 31, 1, 2, 3 kusvika musi wa3. Aiwa, apo kunyange vanomboti aiwa mambo, kana uchidiwa mari yedare koma dare hatisiki kwaseya munonga inenge ichidiwa kudare. Aiwa, musi wa31 vanhu vanenge vachingoitawo zvimwe zviya izvi vangokwanisawo zvinenge zvasiyana nezvekuti uri kuuya kudare direct. Zvinenge zvati munhu uya kudare musi wa31 unenge uri pamusangano
ende kuna vanonga vari paofu basa unowana mukana kumbonamatawo. Munhu kana uchirarama panyika atirare haufaniri kumboshaya mukana kumbonamata. Wano mazuva mairi matatu unotsaura ngopawo Mwari. Saka ndikaenda kumisi mitatu kumambo Mutizi azvo ndada namata newe. Uri kungoya kumisi mitatu chete kungononzwa oshoko chete. Batwa umusoro zvifambe. Kuropafadzwa nesimba riri mandiri. Uchingotenda kutenda kwako ndokuna kuponesa. Indoziva kuti Mwari ariko. Asi panyama chete face to face asina maana kuti ndiye Mwari. Asi ndongowimba kuti Mwari ariko. Saka wakatotuka Mwari ndotsamwa bosi ndoziva kuti ariko nokutenda kwangu. Saka iwewe kana uchitenda kumutungamiriri wechichi kwako unotenda kwaari anokuponesa. But kana uine kutenda ufutika kunziva kuti simba riri mandiri rinogona kukuponesa ndokuponesa. But iyo chirega kugeja manje kuti ambo Mutizi aushina mweya mwari kana aushina mweya wakaipa because iye ari kunamatira wacho ausizoti mweya kushandisa fundo upi. Isusu tiri nani hedu isusu tinobuda pachena kuti aiwa isusu tinoshandisa chivanhu nezvemweya mutsvene zvasiyana nevamwe vanhu vokuti aiwa iye anenge achiti munhu waMwari but aizoenda futi kubata mushonga. Mambo mirai nimbokukatai pane paipa mambotaura kuti vakuru munyika muno meZimbabwe vatinoremekedza vemachechi avo vari kuuya kwamuri munokwanisa here kungotizivisawo mazita avo? Aiwa iyo isikireti yaMwari kana isikireti yemweya mutsvene. Ukatarisa mubhaibheri unowanza aiwa zvakawanzika ndezvaMwari asi zvese zvinhu zvatinowisirwa pachena isu naMwari zvatinokwanisa kupa kuvanhu zvimwe zvakawanzika tinozisiya kuna Mwari zvafana noti hatirarase yakwandira apfugamana ndamunamatira iye asikireti yangu naMwari. Saka handigona kukuudza kuti mukuru wechechi yakati ndiye akauya kwandiri ndakambatsira, mukuru wechechi yakati ndiye akauya kwandiri ndakambatsira. Ende handisiri ini ndega muprofita kana kuti n'anga vatomubatsira anobatsira vakuru vemachechisi asi kuti vakuru vemachechisi vagara vari kufamba vachinobatsirwa kufamba kwatoti hakuna kushata. Asi nyaya yakashata ndeyekuti iwe wacho uri kuvatera unofa mwana anosvika kufa saka sochiti aiwa kuchechi kwangu ndakanzi ndisanobatsirwa mamwe vachechizi but chechi kwako kwacho dambudziko rako chararamba kuita sei ramba kupera chimbozama wakakumwe kwete kuti mwana anosvika pakufa kuti dambudziko unogona kugara 10 years 12 years usina mubereko chingoti aiwa ndinotenda kuna apostoli iye mukuru akati achiya kunotsvaga simba handiti iwe wacho uchita zvawo kungomuvhwa wega. Saka ndoti mwana wevhu simudza musoro pamwe pacho umboonawo zvoda muono umbotarisa wega kuti aiwa ava pana munofanira kudai munofanira sei munofanira kudai. Saka ini chandiri kupindura tari ndechekuti hatigoni kutaura munhu kuti nenge ndiyauya pano kuzobatsira. Aiwa zvafanira vanhu vanofanira kuti mambo todakeiko asitoda kubuda pasocial media handibuditse vanhu vese pasocial media inini. Social media inotouya kana yatonzwa kuti nebasa hombe rataurwa nemunhu achataura ega kuti ndoda kuti basa rangu ribude pasocial media kuti nyika izive kuti ndozvichiitika munyika izvi. Dai tabudisa zvese pasocial media dai tisina mukana wekufema nenyaya yavanhu vanaya vachishaya papi tinomboita zvimwe zvinhu zvihombe zvotangatamba nomambo musatibudise pasocial media. Alright, tambomisa mambo Mutizi. Tine imwe nyaya yatinoda kukurukura mbichana. Nyaya iyi yakaitika futi kuchitungwiza kudema yemukomana iye anga aine 18 years. Mukomana uyu anga achishedzwa nezita rekuti kuda kwaMwari. Anga achigara namainini vake. Zvaanga achigara namainini vake akakumbirwa neneighbor kuti ndokumbirawo uye pamba urare tichengete pamba panapa ndichambobuda. Munhu uyu abuda aenda kwaakaenda. Mukomana uyu anonzi kuda kwaMwari akaenda kunorara pamba paya. Aenda kunorara pamba paya. Manheru akanzwa imbwa dzichihukura panze. Zvaakabuda panze achinotarisa imbwa dzaihukura panze akadzokera mumba bhangoti imbwa idzi dziri kuhukura vadzokera mumba. Adzokera mumba akatanga kuvaviwa maziso. Atanga kuvaviwa maziso akaudza mainini vake zvakaitika zvese. Ziso rake rakabva rachinja kuita black. Rachinja kuita black maziso ake ese akabva avhara. Avhara kudaro mukomana uyu akabva atisiya. Chingoti rest in peace kuna kuda kwaMwari. Kuda kwaMwari akazoenda kunovigwa aradzikwa kuda kwaMwari. Mangwana achona paguva rake paakavigwa apa pakaonekwa imbwa 6. Kuonekwa imbwa 6 dzaitambira pamusoro peguva ipapo. Dzichipedza kutamba pamusoro peguva dzakamhanya dzichienda nekumabvazuva. Kumazuva rodoka pakaonekwa futi dzimwe imbwa 2 dzakagara paguva ipapo. Dzaonekwa dzakagara paguva ipapo apa zvakaita mutauro. Vanhu vakatanga kubvunza kuti zvinorevei. Zvakazopa kuti vana mainini ava nehama dzemukomana akafa uyu vafonere iye akasiya mwana uyu akarara pamba apa. Afonerwa akataura shoko rekuti neniwo ndakatozvitadzawo ndainzwa unge panze pari kutambwa bhora ndakarara ndakatotizawo ndaitochengetawo pamba apapa ndosaka ndakatiza. Muridzi wepamba apa akazobatwa. Iye mbune muridzi anoona nezvepamba apa. Muridzi wemba iyi akabatwa akati accident zvangoitikawo mweya yetsvina yatongoitika.
ndosaka ndauya naMambo Mutize kuti Mambo Mutize mumbotiparurirawo nyaya iyi kuti chingave chii chakonzeresa kufa kwakuda kwaMwari. Zvakaoma. Iyi inonzi satanism hombe. Nekuti vanhu vakudhara vaibata mishonga. Wabata mishonga aigona kugara nehari kana kuti anonzi hari haivhurwe. So hari iyi yakangovhurwa chete. Vatokanganisa mukove pamusha papi ipapo. Kana kuti rumu iyi haipindwe. Handi muri kunzwa. Saka ava vakomana ava vanofanira kunge vakagara pamusha vasina kuudzwa kunzi ichi hachiitwe, ichi hachiite sei? Ichi hachiitwe. Pane munhu anotosamusiya pamapaka vazotanga bata chidhori, vakatanga vachibata-bata, zvimwe mwana anongisa chidhori kana ruwa pamba pake chaipo. Rinenge rangobhuruma, ringori green, risingaome, risingadiridzwe, risingaitwe sei, but risingaome ruwero. Saka munhu anenge ane musikana anzati ko ruwa nderechii? Akutodzura ruwa rero ndakuita zvimwe zvanenge asingafanira achiita sei? Kuita. Zvanenge asingafanira achiita. Ndo nhaya yakafanana nemwana nenyaya iri pamwana uyu. Mwana uyu inyaya yekuti ane zvaakatadza pamba. Zvodai kuri kunzi akangosiyiwa akangorohwa zvepamusha pakangofawo. Hapaizowanika imbwa dzaizoenda kugwa kwake kana kuti hapaizowanika zvinhu zvaiitika kugwa rake. Saka nyaya yakaitika pamwana uyu ndeyekuti uyu mwana uyu anofanira kunge akatoita zvimwe zvinhu zvaisafanira kunge achiita sei? Achiita. Muridzi wepamba akasiya mumwe munhu iyeye vaanzwa pane zvikiitika pamusha pakarema. Vatiza asi iye haana kuudza munhu kuti usazodai so. Zvokuti kana zviri zvinhu zvainzi vafanira kungouraya chero munhu zvaidi kuuraya iye munhu achengetesa pamba. Akagara kwenguva yese. Achigara aidi kungouraya. Saka dzimba dzamuri kuona dzakafanana nedzimba dzekudhara idzi dzema-old dzekudhara idzi dzemachembere dzekudhara idzi. Hadzisi imba dzekungoti munhu unongogara. Uri chikoko? Ndakubvunzawo imbwa idzi dzinorevei nekuti dzadziri dze-white dzese. Hadzisi imbwa. Urombwa, mishonga, amapipi, amashura chete. Amashura zvafanira chinhu chinonzi mashura. Unotongoona kana muri uchitaura. Amashura kuti mimi munofungoona sekunge imbwa, but dzitori imbwa, inonge itori mishongawo zvayo inenge yangoitawo seimbwa musingoiona. But kuzotosvika mubatsira zvakangokuswa dai angokusha sauti chete ipapo kadai vangoita zvakaitika. Aizoziva kuti hadzisi imbwa, dzimwe dzenguva vatori vanhu vakafa kare kare. Kana kuti itori mishonga yakarombwa iyeye, hadzisi imbwa. Zoti dai kunzi imbwa chete, uyu akanzwa imbwa pamba, uyu akanzwa bhora, pamba panongochema makatsi, zvese izvozvo zvaibva kupi? Imbwa chinhu chinoshandiswa kuroya. Katsi chinhu chinoshandiswa kuroya. Andobonataura. Dhadha chinhu chinoshandiswa kuroya. Mapere zvinhu zvinoshandiswa kuroya. Mazizi, madhongi, madzvinyu, zvinhu zvakawanda zvinhu zvakaita sei? Zvinoshandiswa kuroya. Zvinozvinzwisisa. Nemwe nenguva nehoka isitori memba iye ndakaramba tipinde pamidhiya yejongwe randakambofamba naro ivona sinditi jongwe ravo rikarera chikwambo chichiandairakiziva. Vanhu ri jongwe raiti rakavharirwa mumba oona riri panze rakavharirwa chero mudanga rangobuda panze havasazota munhu akuda rabuda sei raizonge riri panze ndakazondoribata paya vanhu vachakaramba kuti rasoti zvidiwa midhiya izibva pamutoko paya pazi pamarket accident panasati accident paya riri mumota mangu jongwe irororo ndatovona ribata futi asi vanhu aiti jongwe ndakazondoora tichemutore mambo jongwe ndaritora jongwe ro ndakanetsana naro jongwe ro kuti kuraigona kukunda inini pawa ndichirwisana naro vanyu vacho varitadza jongwe irororo ndaisa mota mangu paipa ndapagosha pagosha pamureva ndibva naro kumakwana mutoko ringe riri jongwe but zvinhu zvandangetika zvakawanda wanda asi ndanakisenda hazvo ndakarisiya rakasvika hata rakazorora futi jongwe nakaramba terisvika pamidhiya chandakatotarisirawo kuti rangonzi ribude pamidhiya motomhanya kubasa aiwa zvakawanda zvinhu zvatinoita zvisingabudi pamidhiya iro jongwe zvotore dzimwe dzenguva rinesina papo ngadai ratondiitira accident ndabva ndangofira pasport but zvakaramba saka zvinhu zvakawanda zvinoshandiswa kuroya vanosvaka vafana kuzviziva kuti havasi munhu kuti vangonzi yautore ukechibhoi kunogwa kutonotora vangonzi yautore chakati kunogwa kutomhanya kutora imbwa dzamunokumbidzana idzi kana zvokuti ndipo imbwa yakombogara mumba kwangu 3 days uchachengetedzwa chikwama